kutombozika pakudakidwa head mwasuka. Ndio kwadi. Territory. Kwati simba territory. No territory ndi trakata. Territory. Saka makako ubiziwa. Ndio kwadi. Tita chaleta. Vakane kupomedzerana. Kupomedzerana kwacho kwaibata nyadzo mishonga. Kwete. Yes. Asibaku imimi zamia zakadaro pakamboita nyaya yekuti imimi muri territory. Hanzi imimi makambopomerwa mhosva yemumwe mwana musikana. Ndio kwadi. Musikana wacho itasoma wakakotoni sudokora koda ukaisa mkali wacho akatonyiwa maoko makomo uimba ile ndio kwadi mpora idzikisa uimba ile mwana wa sudokora kotoni panacho ndio kwadi Rodriguez ndio kwadi ai baba wakawanyepewa iwe Tayari kutemura, tayari kuparura, magoti kuma, ifiriti raketa, tayari porosa kadaka, nikatiwa uteba baba, wataurira sakadaka, rondo tifambe matoka ataure. Ona soba. Alivyo kujita hizi. Mtu anasema kaupenyo wewe. Mujiba ipapo ngapa uya hapo mishe kitembo miera chireje imimi mchisururuka mishe kitembo kuya miera chireje baba fu emeni baba kilipa ano baba angiton wao baba makali yenyu bangu makaliwo ndanzwa kambarule kalira mu munzeve zangu emeni ndanzwa kangwiti kachirira munzeve zangu emeni bada izi wanyaya zigure emeni zikatimaiwa mtabiro zigure zvakanyanya ambati gure wa mkuu kwatu kuti tikakubvunza kuti upite nyawu umva yambuka tunkulo tunga isusu hatina kuyambuka hwizo wakawanda ba takangotolewa papurasiti patangopinda papurasiti ba ndikamjaba mmeneyo matala anyawuzipesimba musira ii nayi baba ivi ndaona muchifamba so mashiro benyu mwakamutera mukadzi anga arimo asi akaita kakulemara asi mukadzi wenyu akalemara mukadzi wangu iye akalemara bora iyi ambati kupunduka kupunduka akapunduka ari kupi mndu wedzimana akadzi wenyu vari pano basi mukationa ulema hwacho naiwe shamariwe iwe amai wako wakafa here iwe vakafa ko akafa asisaone uyu ndiani ene muzukuru ndamai vakafa singataona iwe ufuna kutinamiza aiwa ndamai tikuona nini uzaita zamasevere tu ndamai ife zamankwati baziziyo asi wakanga wasisaoneka amai wako wakazofa nyaya ingotauwa nozvayo kubvapo wafe kubva wachihwara wachikura warege kuona paingotauwa naudzo kuti vanobuda ndizvozvo saka ubudiwa hwakazopera nei zvikupfa iwewe une mwana wako mumwe anonzirapo ari kupi ari kuharari imbavha yemeni iyoyo ambaba darereri nareva makwe achitaura baba ndine soko baba ndine dorondo baba ndine makeri kundinesa ndikanditaura nawo baba warafu ava rafuyo ndiyombavha inoba taura nawo baba warafu ava vano mukadzi akaita kakuremara taura nawo baba warafu ava ndiwo vana amai wakafa wasisaone nakhani yeufiti ndakubonye
Ani yo fotokopi. Asina kupera baba, sichakuneta ikuona wana wenyu. Yes, asina kupera. Angale sio ndichani mwana mbani. Ongozo kwa pauza kujabaza kubaba. Kono, rafu moyo kagatirira ufana kusunga utuya. Itaura na baba. Dati masoka ndiri kutaura pano. Makwandiri kule obarume. Dati maiwa iroya. Dati wangu wa iroya. Asitine soko ndiri kutinesa ndiri kutisiba ndiri kutiwata. Upenyu uri kuneta zinu ziri kuamba zvakaoma. Imi muri mutambi wose kule. Asi zinu ziri kuneta. Asi kuneta tokwati. Alright. Tatane. Ndaona amesise kuchukua. Wacha utoe makale baya yuko tosi. Ndikutsvaga nyangu ndikutsvaga usandiko wapinda rabvumbo kabira kono baba rashero waripi Waipano. makadiwo barume Muje baba. pakadi kumba Kumba kuli nani zvapo? ari sei rumbi Kumba ari zaidi zake. nderumbi dzai kota singa ndewani Tasinga ndewangu. mwana wako tasinga kwasha parapata ndokunani wako iwe Ndokwatezara. iwase kodziwa na indian Mukadzi wangu. taparapata ari mubi Aizo zvari kutope kunyamata wakanochuja musikana weko. Dine nhoroondo oparume, dine manzwi wondenzi, dine soko rinozipa, mapya matare anoreva, mapya matare anopopota. Taura nemwana uyu umuudze zvakanaka kuti pano masoka aripo ari kudesa, upenyu hwako hauna kukufambira, wangu unombomhanya-mhanya, uchimhanya nazvo zvimabhanka zviri kutaurwa ndozvazvo, uchimboita zo zvitoro hongu, uchimbofunga uda kutengawo kamotokari, uchimboti dakiitawo zvokamudududu, asi zviri kuramba zvomenyu. Zaramba baba. Ambati ana maskoko kwenye. Hazvisi kufamba. Aiwe. Yes baba. Koyo mudhara akamira mumashure kwako indiani wako. Base ku. Aiwa baba uyu. Kwendawo bawo. Uyu. Akumashure kwako. Aiwa akutomupira gotiyo. Yeye akumashure kwako. Baba. Ndiye rasero. Ukora hii. Tatame. Ai, rasero ndiani? Ari. Rasero. Dimai. Ndinakagandi nayo watano. Tatame. Mwana uyu akamira apa pane nyaya. Everybody. Mwana uyu akamira apa pane matambudziko akuru manje. Pano zvinobuda. Tunotobashira bwana. Hapa kuna kuonjea basi. Anogadziriwa. Iko zvinonzi ukatarisa ane imwe hanzvadzi yake inoti chiedza. Ndizvo here? Aripo pari. Chiedza simuka tikuone kuti uri chiedza here. Yabwino tu. Inkuzi. Chiedza! Waona sova? Takundwa! Sei! Darutendo! Wapo. Aiwa ndi chiedza shuwa. Kodi muona ni muti nditi. Dai bantu uyo ndiye chiedza ndairamba kuti asi chiedza. Oma muna. Aya hiyo ndi mwanzanga. Nori kune chiedza nerima. Magana tanangura nyaya dzakabata dzakataura kana chiedza ngachigwa patange tichipande masoko achifamba nhoroondo tichienda kwazo tichienda nemasoko matambudziko vanavo varipo vari mumhuri vari pamusha asi vari kuedza unopowanogona kuti zvinhu zvedu zviite wachimbobatsirana Ndifamba Renda lini. Sopano ubonera. Mukubhutika tu. Noite kusenzeka. Kubhutika. Sono pamwe baba panakani. naiwe baba wako iwe mimi baba wenyu inini wakambenge wachiita zveku unozvikuita sei kuita chibhedha. Yes. Waita.
Wala somboita chironda chigumu pachigumwe so. Ndoja wakafanaje? Mira kale. Anandi. No, munonditaurira tsanangulo dzangu ndozotsanangure. Rapiswa era bada. Dile matoka jina ya pano. Makali kudinesa. Wakaitika pana baba wao wana. Wakaida chironda pachigumwe. Ona soba. Waganga wali geja, waganga wachiwonga. Zire zakuti. Zandakuda manje. Ine na udese dzatiri kutaura pano vana dzakavinga. Iwo wanga vazondioneka vaone uyu ari kuita hosho. Munomuona ndichingobuda pano pamamhanya munomuona. Muchabudaidza muchaita. Pano zvirichiitika, pano zvakaitika. Pana zvani ziripo zvakachitika. Ndachikumbiro teteguru. Mubudise pachena kuti inini nenina uyu na uyu hatipo here panyaya dzamafambira. Ndoda kuti mubude pachena. Kana ndasvika panguva yangu ndichataura. Zvakanaka. Kana ndasvika ndichataura. Zoga. Omarume. Chabu. Chizwa mungu. Pana mwana akamboshaika pakutanga. Tatame. Pakaita nyaya. Baba wachizi ndiwo watora mwana. Abuyamba. Usatiza zalero. Ndikutaura kubvira pakuwamba. Mumbuyo. Vasoka achifamba na utsangu dzine nhoroondo yadzene pano. Saka ndichitaura. Pana baba waye vane muzukuru wokushaika wanambotaura nozvake waye. Tobias ari kuboda. Ngauye tione Tobias. Awa ndo vanhu vairi vanochokuita panhau yemwana. Awa ndo vanhu vairi vanochokuita panhau yechi. Rai! Chokuita chacho. Uda unzweni. No, panada mnyata kuda kuchida. Yokumalizira, yokupedzisira kopano. Isisu yatafambira kubwera pompano. Kuuya kwedu pano. Kuti vantu vagwezekane. Kwese kwandabva ndida kumbonzwa nditi kwete. Ndizvo here? Ko apa mukati kwete? Kodi muntu akanyira pakintaro. Wakamubvunza kuti nanjana. Mana anyira pakintaro amfuma kuti ndakanyira pamene. Kutaura chokwadi chaicho hakuna munhu anobvuma. Imo mumusango imo mumuto inotsvina dzirimo. Vanhu vatodziita wari pano. Asi kuti watongedzera kuti iwe ndiwaita tsvina yapana anoibvuma. Amvuma rini? Ngapfume
Alright. Kisatita regai nitengete ukasha gawa mbonogari. Iwo wali waili ndiwo ndichasimza. Ndiwo pandisha tsvaga wangu. Akaita zvinhu zipi? Sekuru kana makazviita nomishonga yamakaromba marira. Mukoma kana makazviita nekuda bhizinisi chengetera mwana mugombo unorira lero marira. Amen. Saka imimi vamwe wese hawana chokuita enda hawana kana basa. Kana wakachitenda ukumba tisare tiri tiri. Alright, ndipo garaiba tuze chakudaidai. Ndipo tambe ndiri munyaya dzangu. Napoli kutawa. Mukatize. Fungai gaura! Makombe! Andonauka iri kutora nzvimbo muri yeZimbabwe. Ndofunga paya makamboona zvakare mukomana uyu achinongedzerwa nasekuru vaya nhasi zvakare abatwa nasekuru Gusha. Hanzi ivo vari vaviri ndo vane chekuita nekushayika kwemwana. Sekuru vata ndingangotanga nenyaya yekuti dyo ndichambotanga ndataura zvimwe kana manzwisisa tabvumirana kuti tiri kufamba chaizvo zvareva kuti ndiri kutaura chokwadi. Oi, kuda! Tini. Wabereki wakaparara. Hongu. Aiwe. Bamba penyu pane bandiri kuona pane guwa so. Bwana ndiri kuona likita churu ere mujuru ere Semunhu asingatambire kumakuwa ndizvo ndirani. Ayo sakanaka ako. Apindwa sakanaka chame. Mbuya wako aiwa chiremba ndiani apa? Awa chiremba ndigogo kuzara baba. Mbuya. Asi kuri kusiwa. Hongu. Iwewe ka aupo baba nyaya dzekuromba. Uruzinzwa? Hongu. Aupo badau yemwana. Asi yako chayo nyaya kuhura. Ai babo mira. Wazinzwa? Unakwesa kuwakachena hapo. Amba pakwetu. Apa! Wakatowani. Amba paona bwino. Ndiwa rudunura ere kutukuru. Kana muchigona baba wataureiwa mwacho pamwana kuraka. Alright. Ndakudaidza. Bitukatia! So. Bitukatia. Alikuchemea alikuti fumisani. Alipo ere. Bitukatia!
Muchifamba kudala ndiri kuona pamberi penyu pane munhu ari muwheelchair ari kunzi akaparara. Ndiani wenyu? Ndati ndiri kuona pamberi penyu pane munhu aifamba newheelchair akaparara. Ndiani wenyu? Murume wenyu? Ko anodziparadzai ndiani wenyu? Mwana wangu. Ko ndaizive ndiani wenyu? Mwana wangu. Philip ndiani wenyu? Mwana wangu. Paratai vacharu. Hapa arikuaraye. Arikuaraye wese. Ko anondipesi ndiani wake? Pesi muzungu. Mwana wake? Mwana Paradise. Oya Paradise vacho sei vachibaita kukanga mai kudaro. Akaita mishazio kwaari. Zviri kunetsa? Ko midzi wacho ari kuti? Ari kuna mai wake. Na alright. Uzondiona enda nyumbani. Yatimira rasiri. Baba atatenda baba Maria. Berani. Wakadi msukuru wangu. Wakadi unapiwa. Imimi mauya makamirira zero kutanimi. Dadi nine ndo baba wangu. Saka yo ndikutofukudzira kuti ndiyo wacho kasaka pana pamanji ndiri kuona majinu yo uri kubva wabviswa chikandiyo kuchibviswa majinu chikandiyo ndicharate riri kuramba kuti iwe ungazi ndiwe ndachidire pamenepo. Alright. Ndanangoti ndiwamirire sezvawo hapo. Wari kuti? Wari kuguta. Mai vakaparara? Oh. Wanouya rini? Ndikuziva kuti wanouya rini. Asi kupano masiro akaita mai vako. Wani munhu wakanetsana naye? Handizive dandikurumbisa. Uduku wokutodini. Akadahuro. Wekutadza kuziva kuti wakanetsana nani. Asi hauna kuzomboibvunzawo nyaya yacho ukamboinzwawo? Handina kutomboinzwa ini. Hawana kuita zvokuda kubuda mututu here? Wakangorwara zvemututu handichazive ini. Alright. Undiona? Bidai. Akanaka. Tanja paswasiri! Baba akizi baba innocent awapoera. Wanusumuka imaka muchifara wose. Mangida ngedima kama muno mwana seke. Nai baba. Wati yakansa imba yakansa ndiani? Ya baba. Wari ku? Wari ku.
Ndagamba olumwana mbwa gwalala endyani. Akava. Wati baba wako alikubiyo. Walikumpa wasikuona wachaona. Asiwahi kuona simba la kanyanya. Waita kula kana zinolema. Waimbo pa kumoza mbigi. Banzanti. Koki vindiani. Baba muno dagwa imini. Muno ukasa. Kito kushura. Bwada. Kwanza timba tibwada. Amba tunga. Ndakabacha wakwanisa kusika kuno baba. Noko lagenda unawatona. Ngawa uyipano ndinyana wa. Wanoza wakaitawo za timbo ti kawala bitani. Mtanu gaga! Gogo, alipo ele. Baba edina kana ana wacha wapo hivi. Tabia pano. Ya pano bandiri pada. Sobi. Maswera Seiko. Ai bindi kumbukile imani. Anambo yako sekere wa braza ndambo oja. Andole nyu. Mbotse ndolaika imbo mbija na doni. Yachama yakuna yo. Yo shopi yo yakuna.
Atiri kupedza nguwa. Certamente. Nganga imwe inomuonero wayo. Every time. Profita umwe nomwana maonero acho. Mimi kana muno wamakaona wakakuudzai izvo wakakuudzai. Ndo zogara ino zvipi? Yo nyalala yo. Ukuita zvimwe zvinhu mangwana ukasvika zvao zvaifamba sei. Ndiri kuti nini? Zvamakaona. Inini chandinotanga kuti ndizive kuti ndizvozvo here handisa kupomera munhu. Ndinotanga kufamba nevanhu vachibvuma nyaya dzavo dzose. Pano wamanzwa ati kwete here? Pano wamanzwa aramba here? Chamai, kuromba ungarombe, kubata mishonga ungabate mishonga. Asi panguva yo inoi, zvinoda kutaurira mninyini. Nguva yo inoi yatiri kutaura inoi. Haune iba nochokiita nemwana akashaika. Buda. Kufara nazo. Andini. Baba, kushaika kwakaitika mwana. Ndimi munochokiita. Imimi. Mishonga yenyu. Ndima makachengetesa mwana mugomo. Zatipedzere nguwa nemishonga yamakatora na baba wenyu kwa gosi. Hey. Saka nyaya yenyu mimi takufamba nayo. Atsuperera pano tichasvika kwakabva mishonga. Urunzwa? Ndo patakuda kweli. Urunzwa ndikala rabeki. Ndikupfeka bwino mwino. Certamente. Ngatirege ikutarisa vanhu kuti munhu ari kushanda pamwe ndiye akauraya. Ngatitarise inyaya yacho. Nyaya yacho sekuru wemwana vari kuzviziva. Ndapedza. Imba idi. Andida kureva kuti ndapedza. Anditi? Tosangana futi kana mangwana. Ndiri pano muchatondipa magumbezi. Kusvika nyaya iyi yadini? Saka regai kundimhanyirira kuenda kumberi kuti madi kutaura kuti mwana akazodai. Ndikutozviziva. Ndatenda. Muri yeZimbabwe muri rudadiso. Ndofunga chirongwa chatakupai machinzwa machiona. Paya sekuru vaya vakanongedzera mukomana weshop zvikanzi iwewe ndione chekuita neshop. Asi nhasi uno mukomana iye asiwa. Nhasi uno pabatwa sekuru. Chakuita kuti tibvume kanhau iyi. Isusu hatipo pakupomera munhu kuti iwo kaita chinhu kana kuti hauna kuchiita. Sekuru vangoti ini ndichoya panapa handisi kusvikoti dyo. Vese vashedzerwa matare avo vachiudzwa zviri kuitika muupenyu hwavo hapana aramba. Naizvozvo chete ndizvo zvaakuita kuti tive nekubvuma kuti hongu sekuru vanogona kunge vaine chekuita. Inini kana ndichitaura regai nditi vanogona kunge nekuti inini handisi pamweya. Asi semaonero amaita mhuri yeZimbabwe, munhu wese anga achiudzwa vachishedzwa nemazita avo, vachiudzwa zveupenyu hwavo, vese vanga vachibvuma. Tazosvika panhau yemwana inova ndiyo iri kutsviriridza. Sekuru havambobatwa achinzi imimi makaromba.
pekupedzesera vanzi sekuru muri kuziva kwanga kuine muzukuru wenyu. Donau yatakachinayo muri yeZimbabwe tonga itinzwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Gatsakanei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai asi senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.